aitotora demoti. Muri kuona kiti yakafanana nemi, asi nhasi ndoda kukupedzai. Nomuhopley vana vanyanya, chihure vari vana vadiki, 10 years. 15 years mwana kuenda kumukomana. 15 years mwana vana kazara kwaandoni. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Nhasi uno tiri kuHopley uko kune vagari variko vachema-chema nekuda kwekuti vana vazhinji vari kunoku vapera nezvinodhaka. Vakomana nevasikana, vasikana vachiita chipfambi uye vanototyisa nekuti vanenge vatori nemapanga. Mai chaivo havachakwanisa kutsura mwana uye umbavha hwacho huri kunyanya nokuti kunyangwe masikati unobirwa zvinhu zvamananika palaini. Kunyangwe uchiburuka kuti une kwauri kubva mafoni ari kungobiwa. Ngatinzwei vagari vachitaura. Tiri kubirwa muno muHopley, tanzwa nokubirwa mbavha dzirimo. Izvozvo handina kana magumbezi ekufuga nemwana, ndine mwana chirema izvozvizvi. Handina kana magumbezi akabiwa, mapoto ekubikira hatina. Takutokumbira kuti mutibatsirewo mbavha, madrugs, vana vedu vari kungodhakwa. Havana zvimwe zvokuita, kutovatsura tinotorohwa nevana. Vasikana vari kungoyawo nezvivana, vamwe vachirasa, vamwe vachidini. Tiri kutokumbira rubatsiro kubva kwamuri. Rubatsiro rwekukumbira kubva kune vapi? Vemutemo here? Vemutemo, kuti vatibatsirewo vanhu vemutemo kuti vana vedu pamwe vangazoitawo zviri nani kana mapresident kana maticha kana kuzvikora vachaenda nenyaya yekudhakwa. Mapurisa makamboenda here sevagari vekuHopley kuenda kumapurisa kunoti vedu honai dambudziko ratinaro uye kuri kuti dambudziko riri mumba menyu? Mwana wenyu ari kuita izvozvo, muri kumbotora here vana kuyazo ndauya naye uyu kune mupurisa honai zvaari kuita? Ini ndine mwana weshamwari yangu aitora zvinodhaka, tikaenda kumapurisa tikanzi mubatai muuye naye. Mwana kana achinge ari pamutoriro haumubata, anokuuraya. Aitotora demoti. Muri kuona kiti yakafanana nemi, asi nhasi ndoda kukupedzai. Saka tiri kukumbirawo mapurisa atibatsirewo kuti kana maenda kunotsvaga rubatsiro vauye vari ivo. Kwete kuti tumira vamwe vanotoziva kuti mupurisa ndinhingi anotiza. Kunoku vari kuzvitora kupi zvinodhaka zvamutanetsva zvezvi? Hatizivi sevanhu vasingaswere padzimba, asi tinoziva kuti vana vedu vari kungotora zvinoita sei zvinodhaka, vachiputa, vachirova rinonzi guka racheroro. Hatinatsuriziva kuti guka racho rakaita sei, asi unongonzwa achiti dombo bhaubhu iri ndoratinorowa. Dai mapurisa matibatsirawo, vemutemo tibatsirewo nzvimbo ino yeHopley. Mbavha dzawanda, vana mutoriro, vana vasikana ringoyawo netuvana vachienda kumabhawa tuvana tudiki. Saka tingochema kuti vanhu vatibatsirawo kana ingawo polisi kuti nyaya yemutoriro yanyanya kuwanda nenyaya yekumitiswa kwevana. Vana kumitiswa ri maanda age 15 years mwana kuenda kumukomana, 15 years mwana vana kazara kwaandoni. Saka tanga tingochema kuchii kwaAntoni kunezvebhawa kubhawa kwekuti havatarise kuti iAGP kupinda vanongoenda vana. Muri kuwana here imimi rubatsiro kana maenda kunoripota kumapurisa kana kuti makungototaneta nazvo makungozvigarira dzimba dzenyu? Haizotaneta nazvo isi. Maimboripota? Vanhu vanongotorwa asi unongotoona munhu adzoka. Saka hapana pekuti ungati munhu abawo dzoka 2 minutes unongotoona asvika. Saka muri kuti here imimi kana mawacha mbatya munodzigarira zvadzioma? Zvadzioma. Ini April nanga akatobiwa alaina ndakatoishaya. Nguva idzodzo yakatobiwa masikati. Ndakangoti ndapinda mumba mubva ndichibuda ndotocheka ndotora April niya wanikwa ichipo palaini. Chihure plus futi mumabhawa akapinda mapanga, vanhu vari kungochekana vasikana kumboziza. Ichokwadi ichocho chavari kutaura. Muno muHopley vana vanyanya, chihure vari vana vadiki, 10 years, 12 years, 15 vachipinda mumba wamana Antony plus mutoriro, umbavha zvese zvanyanya. Taikumbira vemutemo dai vambotibatsirawo ipapa muno manyanya. Kana muri kuti mwana ane 10 years, vana ava anamai vavo vanenge varipo here kana kuti kunoku kwane dzimwewo nherera dzekuti nekuti ukaona mwana we10 years akubuda chii chiri kukonzeresa kudaro? Kunoku vabereki vese vanoshanda here kana kuti pane zvimwe zviri kukonzera kuti vana vadaro? Vabereki vanenge vatoripo asi mumwe haatorina care nemwana wake. Kutomutaurira kuti mwana wake vari kudaiwo so anotongoti handinei nazvo. Vana vakutongoita sebombe dzemashanga. Ichokwadi icho. Vamwe vacho dzinenge dziri nherera asi vazhinji vavo vamwe vabereki vanenge vari pasi havanechi
navo vanhu vacho, vamwe vacho vanenge vachienda kubva vabereki vacho, saka havanei nazvo. Notongoona mwana mudiki chaiye banga, unoona vamwe vanenge vachitochekana ruoko kana kutongobaya kumabhava iko vachitora varume vevanhu. Mungati here imimi pane zvagara zviri kuitika handiti, mungati here pane zvinofanira kuchinja kuti nzvimbo ino yeHopley ichinje? Pane zvinofanira kuti zvichinje. Ipapo dai vachinja kuti dai vana ava kuti vaikwanisa kana kuwanirwa mabasa. In fact, panyaya dzemabasa vamwe vacho ndoona sekunge pamwe zvinogona kuita senge zvinova zvinochinja, because vazhinji vachanongosora vachingorova madrugs, mitoriro, doro, chii, vachingoita zvinodhaka. Vanenge vasina mabasa ekuita ekuita. Asi chikutaura nyaya yemwana we10 years, havasi kufanira kunge vari muzvikoro here? Zvikoro zvekunoku hakuna here? Kana kuti muri kuti mari dzacho dzekuti vaende kuchikoro dziri kushayikwa futi? Vamwe mari dzekuti vaende kuchikoro vanenge vasina, vamwe vanenge vanadzo, vanotoenda kuchikoro, vana vanogona kutiza kuchikoro. Otongouya oenda mumabhesi imomo munoenda vemutoriro. Achinoita sei vachikuta zvinodhaka varimwe imomo. Vamwe kutoramba chikoro chacho kuti hanchada zvechikoro. Vamwe futi pakatumwa polisi yacho kuti itarise vanhu mumabhesi, haitokwanisi kutouya, ukatongoibhadhara $10 apa wakutodzokera. Saka tinenge teida futi polisi inokwanisa kunga ichimira zvakasimba munomu. Nekuti ndinogona kuti polisi paboka ndoenda nomhangara nyaya yangu, kana kuti ndanetsana nemurume mumba ndonomhangara nyaya yangu kupolisi, nyaya inongoperera ipapo paboka ipapo kwakubhadharwa mari. Hakusisina nyaya ichakwanisa kuenda mberi. Muri kuti here imimi pane dzimwe nhambo dzekuti muri kuti imimi vemutemo vari kukuregererai kunoku havasi kuita basa ravo nemazvo? Havasi kutoita basa ravo nemazvo muno. Ndosaka ndofunga, ndosaka vamwe vana vari kutongoti chero zvazvaita vakungoita zvavanoda. Mataura nyaya yemabhesi, zvekuti mimi mungatoti munotoziva kuti kune mabhesi ariko, asi mapurisa anotoaziya, asi hapana chiri kupera kunyange vauya. Haichokwadi, mabhesi tinomaziva idzo polisi dzacho muno vanotoziya bhesi rose, hapana bhesi ravasingazivi. Asi riri kuramba ringoramba zvakangodaro. Ndezvipi zvamunoona imimi zvekuti mungayatsoti zvichida kana izvi zvikanyatsoitwa isvika kuti vakatumira vanhu vakadai so ava pamwe vanokwanisa kutsvaira marara awanda muno muHopley? Asi mufungiro wedu pamwe uda vakambochinjawo polisi inokwanisa kuuya ichimira muno. Vakuru mapurisa chaiyo pamusoro-soro. Asingabvumi kuti vakaenda kati para mhosva yangu ndobhadhara nemari, anobvuma. Anofanira kunge achiita basa rake nemazvo, asingatambiri mari yemunhu. Zvakutoda vakuru chaivo. Nekuti muno ndogona kuita mhosva yangu muno muchiziva kuti ndaita mhosva, kana ndarasa mwana, ndazvara mwana, ndorasa mwana mutoireti, ndotongonotsika nyaya yangu paboka, hakusisina kwaichaita sei kwaichaenda, zvakungopera zvakadaro. Kuri kutoraswa vana mutoireti? Kutoraswa vana. Tinogona kubva kubasa kumbare zvekuma6, pounonodzika pamasteps apa unotonzwa mhere, kubirwa mafoni kana kubvutura zvaunenge watenga magrosari zvese zvarova pasi zvatoenda, kana kutokusiya vakuuraya kana kucheka-cheka. Saka taikumbira dai ipapo pagadziriswawo. Nekuti havana rutyira ipapo, ukada kutochema hapana anombokubata, anotombotarisa, unotongobirwa foni pakazara vanhu vakangotarisa. Iye ototiza, opinda mukati medzimba muno ototiza. Haachatowanika. Katotofamba tokatoburuka kwatosviba mahwani chaivo, unenge wakutotya kufamba kuti ndinobirwa kana kuuraiwa. Kuno kumapurisa vanombopatrola here? Tinonzwa vanhu vachinzi dai maita kuti paite patrol yemapurisa. Hakunawo mapurisa anofamba here usiku vachichengetedza runyararo kunoko? Zvemapurisa hakuna. Ndandidzokorodze. Zvemapurisa hakuna anofamba usiku, hakuna. Ndozingadai vanhu mungade musingatombonzi vachimhanyiswa kana usiku. Dai mapurisa aifamba vaikwanisa kuita kukontrola vanhu ivavo. Kana na5 o'clock unogona kuti nganimuke, kune vanokurumidza kuenda kumabasa. 5 nganimuke ndiende kubasa, unowana munhu akatokugarira parodhi. Andoziva kutoti uyu ndinhingi akutobuda kuenda kubasa. Anenge atokugarira parodhi, kana kucheka nebanga okutorera zvinhu. Kana usina zvinhu anongokucheka nebanga ongokusiya uripo ipapo. Kana kutokuuraya chaiko. Imimi mataura nyaya yekuti dzimwe nguva usiku unotonzwa mutsindo munhu achimhanyiswa. Ko vanhu vekunokuwo mukanzwa mutsindo munobudawo here kubatsira ari kumhanyiswa? Kutobuda hapabudike nekuti tinenge tisina kubatana, plus futi unogona kunge wakatogarirwa futi padoo ipapo. Kuti ubude hawakutoatakwa. Zvichira kuti muri kuti imimi nzvimbo ino yeHopley haizi safe kugara? Haizi safe. Yakutongodawo vanobatsira kuti usiku vange vachitarisa kuti
zvakamira sei. Zvotova wakatobva kumabasa kuma6 unonga wakutotya kuti ndakangosvika kwakati svibei chete ndogona kubvutura foni ndatotorerwa ndatomhanyiswa. Saka dai and ipapa zvakafanana let's say kana kuda kuma6 kana kuma7 tinenge takagara pano tichitandara munhu anogona kutotorerwa foni apa. Handikwanisi kutomudza kuti iwewe foni wabirwa foni noni nenda kutotya kuti nini ndinovingwa ndota seiwo ndourayiwa. Saka kwakutongosiya zvakadaro munhu achiti zvichingoperawo zvakaita sei zvakangodaro.